Kukanakira wana kutera unoteleto. I have good news. Good news. Nemteleto good news. Good news jamu natera uteleto lipi. Mtaura things. It's very simple. So what's the good news there? Dad, I'm pregnant. Huh? Serious. Are you serious? Yes, sure. Sure. I'm pregnant because like last month I skip a period. Then this time I skip a foot. So I'm going to go to the that's a kind of bridge. Madira unorita, but you not first month issue of skip or no montaro to skip my period. Then second month. I don't notice that I'm pregnant. But anyway, it's problem me. I'm just a pregnant. Good news. I'm really Pane zvikuitika mbondudzawo kana ndani kuri panze kana papa inetisaziye kuti ndakona zvinhu zvatongotangidza kana pane zvikuitika kana pane kucelebrate munondoonesawo ndoke ndiri kufarawo kana tiwe tonamatira kana mukoza kuti isusu maprayers atiregere kana pane chaitwa tokuti achikomborerwa zvinde mberi shamwari unotibvunza kuti anzi maprayers aunonamatira chi izvi zvongoita bhazini munhu mongopinda aunombonoka aunombodii wapinda muno mukangosikuronga chikafu chiri papakudya. Saka respect yako iri papi? Ndakatiwa nemufaro saka ndakoputirwa zviyazongoputirwa ngogarikwa wangotota sei watongoita zviyazvekungoti ndashari ndoita kudini sekuti aisati kuti unobva wasvika ubva watondanira pachikafu ndakoputirwa nemufaro mukuru mufunge ipapo ipapo ndomabukatondiregerera sekuti mafariro acho andinotori munhu wekufara uye ndinongotiziva kuti nguva yangu zhinji ndingori panze saka vakashamwanidzwa basa rako ndiri panze handiti iwo you have to do your own job kunze uko anything chichitika munomisa private life saka iwo chero ukanzwa zvinge zvichitika munongo izvi ndinotoona uchiti bhebheni paunoda handiona yawo ndiri marara acho anga kanyakunga nawo musaidhiri ndokandandikui tikatoti handaita kumanzwira shamwari kachimbobuda shamwari you are disturbing us here. Sasa tunazokutaura nyaya yedu oraiti kucelebrate kwati kuti what are we celebrating? Adzibuda uchautwa. Uramba uchimirisa chipapo. Iyo mwana ngadzaidzero wamwana wabongo. Ndoka mutaka munhu vana bavo. Kanzana kuna zvakadaro. Iwe unakuda chimba chikafu munhu arikubodziwa chikafu ere munhu anonziwawo nesadza every time iwe watodzakani dzara unoona manhongera arikuita chikafu chemunhu zvisina kana dzara ipi ane moyo pakuda akakuzorya chitufu chikuzotora kuratidza kuti unanga ine dzara dzara ipi ita kamupa hotdogiro ratombochikakuzi ndingatorise mpindare ndimupi ndinenge ndine gomba ngoma ripi kuronzwa riwo ukwaniro handikuzviona munhu afana kuva chikafu chakakwana unhu ari kuita ndevenzara akuna tofungira mama ndibva ndatowadza kudzvinyuzi kuti ndokuru
he's going to expect kuti vachiita muzukuru wavo. Zvekufanira vanhu pepe apa zvinei. Vanhu vanoda kufanira ndizve ndombi ichitori idiki. Saka mama unoda kuvafonera for what reason? Aiwa but mama wavaise muklasi yekutanza vamwe vanhu kana kuda vaklasi vamwe zifu mukurira. Iwe mama wako chero vakaziva chero ine 2 weeks chero vakaziva kuti wane nhumbuka. That is not a problem and you should be excited about it. Zvakutanga zifu amai vangu vanozoti step back. Process yekuti mwana ndoshanda taura ndinombodaro but ndichandarama ndichiti ndombi ichiri idiki unozovaudza. She should. Ndio mzukuru wekutanga. This good music. Ngoda kuti celebrate nevamwe vanhu especially very close. Vanhu vapi uko unotaura usibate uko. Wembone nhumbi ndinzi nhumbi shamanda kudzakara soro zvizikanwe vanhu. Social rambo chiro chandisvida. Ndiwe shana chiro unoone nhumbi kana nhumbi yacho wakaita wege. This lady. Oh man. Pamwe zvaro kunyabatana nhumbi yacho. It's a hustle and bustle in the city that never sleeps. Zvaita sei mama? Murora mune china ndisandazo clean up uno kumama. Ukuratidza kunge musi kunzwa zvakanaka vanhu. Kwesoko ausatwachera kuno ndikodoyo sochera inga. Muno mune marara kwese kundazopedza kutodingina izvi zvishanda nuru. Ndinochera kuseri kuda kurara ndikurwara ndisunzwa mushi. Aish, amusunzwa mushi mama. Aish. Saka ndikudiona zveizvo kaya. Asi muri wiki mama. Kuchii futi naye mama. Ngachimwe kubikira ukicheni kurwara ndabva unorutsa. Wabva unorutsa? Ah. Ika zvinotombomira zvakanaka. Kukurutsa uri kupa madyi naye mumzi. Chandadya chinacho basa. Zvasangana ndine flu. Achitongondibikirako kana something kana porridge zvaro. Sora kwenda kutongokupinza pabasa rinofanira vanhu vasikana ndichatsvagangu musikana webasa. Ah, mumzi mukatyira resu. Mungava matoti story here izvozvo yekukanga nekudii kana kuti tingati kumapoto uko ndinorova plus handifungi kuti mukatsvaka maid pari zvino. Kana handiwo kwako nekumagadheni nekwesokero. Ndinotsvaira ndichatsvaga musikana dhondwari. Musikana dhondwari zvenyu pari zvine zvika ndinopinda futi ndichirowa futi. Ndikuitira plan yekuti mega munoona kuti munhu zvese anogona. Ndisikada kuti ubatanidze zvemumba nezvepanze. Iwo kwako ndakakutsvagira kuti clean yard yangu chete nemagadheni. Saka hazvemaplates hazvisi zvako izvozvo. It's okay. Inini ganimboita chete nini. Plus inini ka ndichandoda kukuudzai zvemusikana webasa unotorerwa murume mumzi. Unotorerwa murume. Rega ndimboita takadaro nini chete. Ani basa chai. Munomuka. Munomuka ndichawana ndichagara ndatowana mabasa mairi pano. Kuzimarara munomuka. Yo, mapanga acho zvava kutowanikwa pasi. Vanopikira chiva. It's the best way. Kutoita zvekutokanga chaizvo chaizvo. Huku yebeef. Mune zvidya huku ye. Tapi chana. Muno. Hamuna musikana mushandiramo. Inini ndofara kurwa mabasa mairi panapa. Chiri panze kuti muno. Panze muno. Pati nguva zhinji ndichada kutambira muno. Muno ndo munodyiwa muno. Ndodzoka miri wangu chero chero. Ndishaya kuti hapana munhu akashandira muno. Ndingatoenda paMozambique chaipo chaipo. Ndingatorombera izvozvo. Mama. Mama. Ndichimbidza ndiri vako here unoramba uchinditi mama. Chitori nani chichizochisisirana shani. Unokudi asingakura kana. Ungoziva ngoti respect Aiwa, handidi respect yekunge mama ndisi mai vako. Ndendi ipapa chete.
Azvamboita chete tangotoka respect dzepabasa. Andina kuti undigire porridge here, undigira mazuva 8. Aiwa. Kuti mude makundura chinhu chokupisa. Aiwa, zvandandichiitira ka. Aiwa, pana chaunotaura. Zvandandiri kuita ndinongotira kuti muchifano inzwai ka. Iye munowedzera ropa manje. Muchifano wedzera ropa pana pane iri kai. Inini ndichita sei zvinopisa ndikugadzira. Pamwe pacho ka. Ndinenge ndichifara kungoti suka. Tionesana muchitodzawo zvinezvinetsa. Dzimwe ndamukata stress kuti unogona kutadza kuchiziva kuti uyu munhu kana kutowanikwa achitanga achitoita sei achiita kuti mudzikire stress. Mugona kutotsikira stress. Mandoonesa kuti munoita kuti sei zviite sei. Aswera. Noswedera uku. Unogona kuswedera panguva yese manotokotaurwa nemutokorwa ara. Uzara sembo. Thanks for coming. Kurwara ndisonzwa mufu. Must go jara nakati mboyo kusvika rini zvotano zvokugara pakupinda pakati makumbo. Kurwara angatonibikira wanda mukombera kuti andibikire porridge kukicheni acherwa ndaswana cherutsa zuva rese. Ndatobva ndigira train. Apa ndotonandageza maoko sezvandaingoita. Ndakashanda mukantini, ndakashanda murestaurant inini. Ndati yakafamba kunze. Ndageza maoko. Apa ndo pandaro chinyatsorwa basi. Saka panzvimbo zvinozviita zvega izvi. Pane kuchuza mapisi apo. Tinge titombokanda. Watadza kutora dzingira kuwegere. Andisokwanisa nokufamba. Andikona apo wandisunda ndatosvika ndikadora andana simba. Iwe akazotanga kupinda rini munomuzvurano yakuzokuisira drinki iwe. Ndatomukumbira bosi ndiyega munhu ari panapa. Wangonondikumbirani iwe wanga usipo. Zvanga kumutanzi yeswedera kupanga gara pati chena. Andinoda kuti upinde here naiwe. Sadi ndisina kuya chichazopesera chaitika. Hapana kaingondipa ndiringoendazve. Unoda unijairire iwe hausikurwara iwe. Ndaunyembedzera ngorurwara zina ndibasa. Plus iwewe wazoprefer kuudza kati mborurwara uchitadza kududza kati even pafoni chako wadonsendera message. Ndinotokwanisa kana kutora foni yangu kuti ndikuudzeni. Wakwanisa kudedza kati mbuti auye manje. Ndozvamutaurira here iwe. Waita simba rikumudedza uko garden kuseri uko. Waswana broom rake raperi naiwe. Broom kwira naro akavaya naro kunohuka. Akasvika kutsvaira uswana pana marara panapo ndinatomurambidza kuti atsvaire. Chipepa nezvenyu. Ini naye mautofit. Iwe. Yes, enopinda imomo. Nameda kada kuuya panapa. Ndomutsinga. Ndakuya uzodya panapa nyama iyi. Misa madhira anga nichita ndakasara rangu panapa. Akaya panapa ndomutsinga. Kana chisara nosarira mupoto imo. Ndichidzokera futi panze. Zvifano kwata. Kana zvifano fanza ngazvifano fanzira inini ndotozongoona zvipanze izvo mangwana zvatozvo mangwana. What's going on here? Wanga wagara nemudzimai wangu panze apa nditi izvo ndakuona kuya mukicheni muno basa repanze wapedzera. Hazvina kutogomera mushe mukoma pakaenda zvinomende marwara. Aiwa but iwe wapindire kanyaya idzodzo. Munoziva mukoma mukicheni varwara mukoma zvokuti ndiwaisa kuti pamudava varwara mukoma ndikuredza mukoma kuti vadye zvinopisa. Iwe wadye zvinopisa nyama ingani kumapisi mangani kai 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 pieces. Inopisa mukoma kana ichikosara inosarira big pieces. Inosarira mukoma ndakangoti ndikugara. Aiwa plus akuotori chekuti unopinda muno mudhara akazokuotori chekuti unosvika wobata mufiriji wodai wobata pastove. No nyamarati handikujairwa kusvika ipapo. Basa rako nderemugadheni. Situation chete yandipinza munomu chete kuti ndinozviziva ipapa ndo atongoti chiita sechindiitiro tindiwaitire zvinopisa. Saka ndinopiwa mukadzi wangu akamira sani wewe. Kubatsiridza kana ngoma. Aiwa. Manje ndore yamunhu pakati wangu atoka. Yeta mai man. Ndakujaira mani baba mangu ini. This guy. Saka inini mhosva yangu iri papi? Saka kubatsiridza mudzimai wake kuimhosva futi. Mana tsitsi dzinotsidzirira futi pamwe pacho. Medium ndo wandidedza paya. Toda kubayiwa nebanga izvozvo.
izvi chikafu chakutaurira huku handichadyiwa chaura mudzimai wake kuti adye. Asi dambudziko futi vanhu vacho vari mudzimba wacho havavimbani. Ndoonawo futi iyoyo kuti havavimbani vana. Basa racho handichazivi kuti richiripo ipapa. But vanoziva ndinoshanda. Hapangambodedzwi mumwe. Kosi basa ndinorova. Magarira ndakaita pano. Pano ndotoda kreni chaiyo. Pano ndotoda kubvisa nekreni handibvi. Hapana apa ndopane kutozovhakana. Kana achitondibaya kaatondibayira pano. Ndiripo futi pano ndandibvi. Pana handisi kuzofa. Inini nemwoyo wangu chaiwo kutonzwa kuti ndine kafeeling plus hapana rugare runonyanyore. Rugare harwinyore. Ndatomboda kupotsa ndafa kudai. Ndongoenda. Aiwa. Ndiripo pano.